vawaya panapa pane dambudziko ravakasangana naro. Mukomana yakatanga kurwara ari kurufu, aishandira munhu aishandira mari dzake kubvarwa nezvinhu ikoko bhatadza kutaura. Saka vaya naye panapa but almost a week asingafamba sezvo zvaakufamba. Amai achidheva vakagara apa. Mino zvandikutaura mai munozvinzwisisa. Muri kuonawo sepa basa ramukaitwa nasekuru Kanengo. Makashanda basa guru chaizvo. Saka mukomana anonzi rake taurisa yamai asi hamusi kufara nebasa rasekuru. Anonzi Nomo. Anonzi Nomo. Alright, tichanga kutidza kuti Nomo paakauya makazvinzwa sei kuti Nomo atanga kurwara? Ini ndimanyazoona kuti makagamuchira urwere hwacho. Mukuru kuti takunirwa kuti tiri. Aiwa, muri kumusha kwamakatanga kunzwa kuti tiri kumusha mwana uyu akabva Pamba. Vakamukira kumuswe Friday kumafodze kunze kwedza vachienda kunamu kwababa vabosi wavaishandira vaita zvokushanda kumaini. Vasvika ikoko kuma3 dzemasikati akatombofonera achiti mama tatokutopedza finawo chichiita kutogadzira. Ndikupi kumusha wacho wangaenda? Boera. Takutogadzira kuti tichidzoka mumba ndikati alright. Ndozoti kuma3, 4, 5 ndobva ndazonzwa ndakufonerwa. Kanzi mai Moza foni yenyu tachitry chiramba kuita mwana arwara uno. Kata arwara. Ndiani aifona apa? Ishamwari yake yakangaenda nayo. Okay. Mwana arwara kuno ndikati muna ndataura naye kuma3 ezvinozvi 5 dzinonzi arwara nei. Zvikanzi azvishuwa arwara muMoza serious. Mupei foni mutaure naye mukomana yabva ati aimitsvaga airtime because foni yangu haina airtime. Ndobva ndakutotendera ukuya nditsvaga airtime kuna zvekuti ndaitongotsvaga zvisiri serious. Nekuti ndangoti pamuda musoro zvawanga uri kuma last muna July muya ndiwa kune zvimusoro zvaingurwa vanhu zvecovid pamungotemwa hake nemusoro. Ndobva ndatsvaga airtime iya kuma6 ndakutorai kufona paya foni iyi haichaiti. Ndiri kufona foni yake iyi haiswita yemukomana uya haichaiti. Ndoita sei ndine dzimwe nhamba dzandakandinadzo dzemwana wabhosi wacho akadzidza naye uyu. Ndobva ndamufonera ndobva ndamubata ndikati ndazochinzi Nomo akurwara. Handisi kuziva kuti chii. Kanzi Nomo ndapedzisira kumuona ari panapa asi vanga vapai mubhazi kutoti vakutodzoka ikoko. Chindipei foni namba dzemunhu mubhazi ari mubhazi ndapiwa foni dziya ndakufonera munhu uya. Ndanzwa chinzi mwana zvikanzi mama mwana serious. Serious ko chii zvikanzi handizva toitika tazombomira pane chinyamene mashopu vakambomira vachibva kubhoira kutsvaga mapirizi kamupa but hasuri chinji. Ndichisvika panapa ndaona mukomana wandakambotaura naye mazuva apfuura achitofambawo panze apa. Mukomana uyu kana ndichinyatsotirangarirei akauya namai vake vachibva kufela bhosi. Dambudziko nderekuti akange atanga kurwara vaenda kurufu rwehama yabhosi vekubasa kwake kana tisinganyatsokanganisa. Handitika ndaona mukomana achifamba sekuru zvaapapi? Isusu handizviti nini ndinogona basa. Asi kuti sekuru vari pandiri ndo vanoratidza mabasa avo. Chinonzi kuratidza mabasa kubatsira munhu achitenda kuti sekuru makaita zvakanaka. Ndofunga mai akauya panapa vatova almost zvekuma 2 weeks netumazuva vari pano. Mukomana anga akastroka asingakwanisi kutaura. Vanhu vauya pana vaimuona mai vaitochema vatogumirwa noupenyu kuti mwana wangu uyu hapasisina. Asi sekuru Kanengo vakauya mudzimu vakati aiwa rega timubatsire mhepo iite sei iparare izvoisofa mhepo yedu mhepo yemwana uyu taparadza. Akukwanisa kufamba, akukwanisa kuenda ega kutoireti, akukwanisa kugeza, akukwanisa kudya sezvaanga asingaite. Zvokuti zvinhu vanhu ruri panze apa rindopoporawo kuti apa sekuru aiwa basa rakamira zvakanaka. Tinotenda. Regai nditaure namai vacho vandiri kuona rapo. Makadii muroora? Titaure tinzwe ndimi makabva kufela bhosi. Pandakauya pana maitema
papakaipa chititaurira pachirungu anzitaure progress yamuri kuona ndimi muri pasekuru. Sekuru Kanengo basa vanoziva toda kutaurirana pachokwadi vanhu vasazviite zvedhirama asi kutoti zvavari kutoona nekunzwa ichokwadi munhu ngaangoya zvioneri. Mwana wangu anga asingakwanisi akauya panapa ndisina chokwadi kuti ndichadzokera hanzi atafadzwa zvinhu ndizvo nomo tirasituda kunogara pasaidi vaamaya imi mitaura yenyamai chero pandakasimuka ndichibva ikoko ndichiuya kuno ndakasingafunga kuti ndofamba kusvika naye ndopakanga pari first stage yangu ndikafonera sekuru ndifunga ndakafona kairikisi sekuru ndomusiya here sekuru akati uya naye ndikati zvino munhu wacho zvaari sekuru ndinosvika here vakati unosvika uya makusendamuka ndakafunga ndinosvika nemunhu uyu zvaari uyu apa ndiri ndega ndina munhu wekufamba naye kubatsirana naye ndipo ndatsvaga chimwe chimota chakabva chauya kuzomutakura kubva pamba vanhu vese vaingoti nai muripindipi nemunhu akadai muripindipi nemunhu akadai but ndofunga mawedzi akataurwa nasekuru kuti uya naye iwawo ndofunga anotive nechakatoita mukati merwendo rwedu kubva kwatakati tisvika kusvika pano because ndakafambawo naizvo shuwa hapana chandakamboona munyika asi ndaingobatsirwa nevamwe kumusumudza pakuchimwisa mubhazi tikaburuka mukombi vanoti amukwe ari kuenda kuti kubatsirei ndiri kuenda kuharare notonibatsira kumubatsira unomupinza mubhazi womisa pasiti kusvika ndasvika pafamensiti paboka ndobva ndafonera sekuru ndikati ndasvika vakati gara ipapo pane mota dzichakutakura kusvika pano tichisvika panapa tichipinda vanhu vakanga vari mumba umo vakadoshamsika akatakura tichipinda kuya nemunhu but sekuru akarova basa 2 weeks dzandagara pano idzi mwana wangu akutokwanisa kufamba kutogeza ndakutomubvunza uye akutoshamsika izvi zvine ziretondibvunza kuti andiro gumbo rangu iro rakamboita sei chii chakamboitika ati indokuti uda ukatredza ukangondonako zvikanzi sekuru ndikati zvikanzi kusaka chii chakaitika ndikati pano patiri pana sekuru ari kukurapa zvikanzi sekuru ndikati ivai vatakamboti ndota paya muna april tiri kusilovera kuchikoro akabva aziva kanzi gara zviya zviya zvokutotaradza kuti memori yacho iri kuinda ichita sei ichidzoka saka iye zvino sekuru akandofunga handina handina ndokwanisa kutaura handiti nhasi ndiri kutofara ndiri kuona smairi naasingazivi kuti munotosmairawo zvakanaka kudai yakaini kuti kungosumudza zambia nekupukuta musodzi musi wachiwo handiti aiwa zvinofadza ndanzwa muchiti kubva pamaifonera sekuru zvanga zviri nyore sei kwamuri kufonera mubva mangoita through kuna sekuru mutaura navo ende ini ipapo ndofungira kuti kazhinji kana chinhu chakuda kunosvika kumagumo kana kuti wakusvika pasambuko rako rekuyambuka zvinhu zvese kana zvikange zvakaoma zvinokutira nyore kuma sometimes back uko pari pandaitombotora foni yasekuru chiramba chiri ukadai haiti mufoti sezvinhu zvadakati adhainloda pani paapo kati dziri nhamba dzinge dzinemaiti zvino kuti unenge usina chokwadi nechinhu chause kana zvisati zvakusvikira unoona zvinhu nge zvenhima asi hamiri chakazongoitikawo rimwe zuva ndobva dzangoita ndobva ati sekuru kana iwe zvichikunetsa ndavarondedzera kuti vana vangu vari kutambura upenyu hwakangu hamiri zvaunongori tinongori vanhu vaya vanongorwa zvadzo marombe ekupedzisira sekuru akati uya kunondougadzirira saka kubva ipapo mupfungwa dzangu ndakaramba ndiinavo kunyange zvaka zvakandoomera chitiramudzadhura pasaiti kuti ndikwanise kureza mari kuti ndiuye kuno zvaramba zvingondivhiringidza kusvikira ndazosvikawo pokupedzisira pakazorwara uyu mwari vanongoita kuti zviite kana wakusvika pakunobatsirwa kuyambuka kusambuko rako hazvikuomeri asi makaramba muchingofona handiti matira kuti maifona ichiramba muchifona ichiramba ndobva mazongofona ndobva yazodayirwa ndo pakatanga kuzita sei kuzofambawo zvinhu sei ndabvunza vandazi mubvunzo ndeyekuti vanhu vakawanda vanogona kunditi akafona ka1 ka1 chako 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 obva afonera sekuru anofona yobva yaramba kuita obva andifonera inini through yaita through mukomana bati muri right ndikufonera sekuru Kanengo iri kuramba mafona kanga ka1 ko madi kuramba muimbotraya kuno 1 kwavanogara kunonetsa network 2 nzvimbo inoi magetsi anoita achienda
foni inogona kunge yapera battery kana kuti network inogona kunge ichinetsa. Saka ndabvunza mubvunzo wekuti zvive mudzidziso kune vamwe kuti patience inozokubatsira pamberi apo. Kana ukafona zvakaramba ramba uchitry. Ndambofona makuseni, ndafona masikati, kwete 1 day kana 2 weeks kana 3 weeks. Handi muta kuti makanga mine time chikofona muto makapedzera makutongoti pamwe nhamba dzidze kunyema 2 months. Musoro mangu makaramba zvichingove mumava kuti sekuru anofanira kuti nditoona zvekuita navo. Vanofanira kutivisa kure mhuri yangu neupenyu hwangu. Asi kutosvikira zvatozoita. Handitika. Aya ndinoti ndaanzwa kuti mandibatsirwa ipa panyaya dzekufona kune vamwe patience havana. Kungo ikaramba kungoita through ndoto ukangonza zvanzi ndoda kuti kwasekuru Kanengo mubvunzo ndinobvunza ndikuti wafona kangani unzi ka1. Unotoramba uchiita. Ende pano ndakatozozviona zvichoti panapa network inonesa. Handitika. Zvino vanhu chavanofunga kuti dzanobvunza kuti inini ndine imwe nhamba yakasiyana neinoshandiswa naSekuru. Vasingaziva kuti inini nhamba yavo kana ichitonetsa kuita pamunonetseka kuita through pepe neniwo futi. Dzimwe dzenguva ndotozopedza ndamirira kuti ivo vandifonere zvichida kana vapedza matare kana kuti vaenda panenge paine network. Saka ndoimbo kuti vazukuru vaSekuru vanenge vachida kuuya kuzobatsira vanzwawo kuti aiwa hazvisi nyore kuitawo ngoti through kuna Sekuru nezvikonzero zvakasiyana siyana zvinosanganisira kunetsa kwenetwork, kunetsa kwekuti foni inogona kunge yaita se yapera battery, uye zvakare kuti Sekuru dzimwe dzenguva vanenge vari mumatare. Handiti yes no more kuripo uchinondiziya hausi kundiziya aiwa no uchandiziya rise gumbo wapo simungatoonetera kuona kuti uripo here zveshuwa. Right, famba uchiva kudhokutoni. Aiwa zvikuita sadzokera kwaunogara basa. Aiwa ndinotenda. Saka mashoko enyu kuna Sekuru ndimi muri kuona kana vachitaura vechitendero kavanoti minana. Minana iri kuitika pamberi penyu. Munoti chiini? Ini ndichitanga kufane zvangu pamwe yangu pamwana wangu. Handigoni kutenda rudo rwomarumwa. Hazviri kuoneka hai. Pakashambwa basa ende ndiri chokutanga chimwe chandoda kunyakoshesa pana Sekuru Kanengo. Mwoyo wavo une rudo. Mwoyo wavo hauna vangani vanavo. Vane mwoyo wokurekerera kunzwira uya. Zvokuti dai vakanga vaine mwoyo usiri wokunzwira handifungi kuti mwana wangu aidai because inini zvakatondiomera zvikokopedzisira. Ndakazviona. Asi mwoyo wavo wokunzwira nebasa ravakazobata. Basa rakakosha. Saka chandinoda ngotora vanhu hama dzangu dziri kumatima nenyika kuti zvavari kuona izvi paYouTube haisi feki. Hazvisi zviya zvekuti ndezvemadrama kana kuti chii. Inotori chokwadi. Chakatozara. Ini nekwandichaenda kwese kwangu kwandikudzokera. Vandichanonawo ndichangovaudza kuti vega kana zvichikuremera uchida rubatsiro ndanobatsirwa. Mane nguva yakareba zvakaita sei muri pano? Totori 2 weeks nemadays. Tomboisa yenyu pasaidi. Pa2 weeks nemadays maona chii panapa? Zvakanyanyisa zvandakaona zvevamwe vaiuyawo vachiita vaita zivacharova ndapadzapo vachida kurova nani? vamwe vanenge vachiuyawo nezvinhu zvavo dzokerai munoya nezvinhu zvenyu voya mhuri yose makombi mairi akazara nevanhu vanenge vachiuya nezvinhu zvekuzosarira mumwe anombotanga achiramba kuti handizvizivini Sekuru une chokwadi iwewe kuti hauna here hausori kukanganisa mhuri kana kuti hausori kukanganisa rudzi rwako une chokwadi tsvimbo yavo Sekuru vane tsvimbo yavo inopedza zvose. Iyo tsvimbo yakaoma iyo. Pamwe totori nayo handiti maane 2 weeks nemazuva muri panapa. Pa2 weeks ipapo makambotoona here futi kana kuti ndozuva rechipiri muchindoona? Handitika. Izvi ndakubvunzai nekuti pane vamwe vanongofona vachibva vati inini makamera iwayo ina handidi. Ndoda kuti mungopupura kuti handigare panapa inini. Handitika. Vatotifungidza kuti kamera yangu inogara iri on mudare raSekuru Kanengo. Achingopinda pane zvikwambo zvavo kana nezvinenge zvichivanetsa ndinge ndichivaburitsa
vaudze vanhu kuti ndinenge ndisipo ini pa 2 weeks dzamagara idzi ndakandisipo. Kana ini kubva pandagarawo nhasi ndosora muri chipiri kuonai handiti ka aiwa tatenda vanhu zvadzidzi kwakuyanza nyaya musove manga musingataurike kanini amamusingati yaingomusodzi musodzi sekunotega kuchepa kani asi kutenda kwenyuwo zvakare makataura kuti panapa ndo palast bus stop pangu handisi kuzobva chero zvikanondomira zvikadii panapa ndo patove pangu handifungi ndichambotsika gumbo rangu paune imwe nzvimbo handiti ka aiwa tinotenda vanhu adzi neniwo ndiri kufara kuti sekuru vari kuita se vari kukubatsirai dambudziko renyu richipera. Sekuru tanzwa uchapupu kubva kune muzukuru wenyu izvozvo ukaona munhu yaanoshora uya asati asangana nedambudziko ukaona munhu anoshora mapurisa asati abirwa ukaona munhu anoshora madhokta asati arwara munhu akarwara akaenda kuna chiremba anomupa ruremekedzo kuti nokuti anenge aida kubatsirwa. No, ini SaSekuru Kanengo ndakasununguka kuruzhinji rweZimbabwe vanhu uyai tibatsirane vari muno muHarare tomboti nhamba yangu yanetsa kubata isuwanikwa watrani paunogona nawo munouya paboka moenda pafarming city mosvika ipapo moti daenda kumba kwaSekuru Kanengo pane mota dzangu dzinotakura vanhu kusvika kuno kuFidelity ndonge foni ichinetsa kubata asi everyday ndinenge ndiri pano handisiye vanhu izvo basa ridawanda pane mutoriro vari kuuyawo panapa tine mutoriro vari kusunungura mutoriro tine varwere tine mwe mwana zvekuti aifanira kuuya mwana aonekwe bcause vanhu vanyatsokuona kuti basa panapa nopuhwa kudenza mukomana wewe mwana yawe amuonekwe. Handiti tinotenda Sekuru tiri kuona kufara kuri kuita muzukuru wenyu nesuwo tinenge tichifara kuti aya zvatiri kubudisa zvezvi zvine uchapupu nokuti ava mwana avagutsikane vanongoti zvafana nemunyaya yemudhara uyo wekudanana nevanawo mumwe akazondifona haiko Sekuru imi muri kuti munhu yoya akazvitadi tikati anoshanda kubasa kukansel endai kubasa matazviti tikanzi apa SaSekuru unongotenga munhu ndiye munhu angavhuma kungotengwa kuti nini azvifumule unyadziswe zvakadaro upenyu hwako hwese waekta kuti ndairara nemwana amai nevana mwana achipupura aiwa zviri kuitika muZimbabwe zvinhu zvinenge zvichitoitika saka uyai nematambudziko enyu tibatsirane tibvise urwere nematambudziko zvakaita mukomana akanga akastroke funga amai vacho vakungona vega vachichema tikati no problem tinogadzirisa stroke panapa havasiveka kunongofuti musikana akayafumira manje futi tikatoma mushonga akatenda chozvowa makumbo achitofambawo zvakanaka mushonga westroke tinawo mushonga wekudya tinawo mushonga wekensa tinawo pano vari kuya mwana vakasvika mwana odonha mungodonha go utomutora chucha ropa tozotanga kuzomunama nemushonga una ropa ravhara anozvaona saka vanhu ngavauye vabatsirike. Tinotenda vanzvadzi mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe vari kungoonawo mabasa ari kubatwa pamba panapa. Ini mashoko angu ekupedzisira ndekuti anyway zvinhu zvamuri kuona izvi ichokwadi hazvisi zvefeki hazvisi zvekutenga vanhu hazvisi zvekubatsirika ichi ndo chinonzi chokwadi vanhu vari kubatsirika ini ndiri mumwe wacho wakatobatsirika pamwana wangu handivazivi handina kutengwa ndakubatsirika asi ndakatouya kuzobatsirwa mwana wangu akatoita zvakanaka saka ndikuti vanhu kana zvichinge zvakuremera zvavambotaura Sekuru vakati munhu haudi kuona dhokota kana usati warwara ukarwara unomhanya una dhokota saka ini ndinongoti kana vanenge vane matambudziko anoona kuti awa hatichakwanise mumhuri kana kuti urwere ngavauye kuna Sekuru vambozamira vaone kuti vanokundikana here. Handiti ndinotenda vanzvadzi.